Wow. Unless if you not know about it, very small. But I'm almost going to
ipo paya pata chakuya ku ndinenge kuti sevanhu mune okay saka unozototka kuti ungosvika usina mari aiwa pakahusika chachite way forward titsvaka vanhu vaikutsvaka iya muswa kuti ushambiska kuti nei chinguru wakasoenda kuti tisira mwana pano mochana muhama mari voti hatisina isi takagona tatokupushai isi tinongokupusha iti zvinhu zvifambe zvakafamba mutenda kusimaita basa vamene vakatsawa hatidi vanhu kunoka mutato uya kumba kweikoko newo chisunungukawo mwana wachiwana sororo kuti ari mukati wani ndimumwani ari pano mamuchi arimo mukatimo mwana shuwa azvizonyatsoita 1.5 mwana mudiki 4 years vedu we zvakangomazvo saka mari yazodzika nekuda kuti semeni wauya aiwa vangotisa mota amaservices avo havaditi mota akasvika kusemeni kuta 6000 vane vasisa zvimwe zvinhu zvavo aditi ndegura guva wati unotaura nemuwacho saka paguva pa kwai ndodidi kati tichitaura nemunhu atipeni mari iri pasi nokuti ndo zvizotoita madhiri wayo saka ari kutaura nemunhu uyu iyi angoyamba kachanjwa iyi haisisiri iyo takubhadhira mari iri pasi zvese zvimagame wakandiudza musi wataiwa pana magema ati mari yakasara nechanjwa mari wakandiudza sisi wakati hanzi ndofonera munhu unoshanda ipo pano saka ine ndobhadhaenda masipala akati 600 apa munobhadha 200 rand mazuva saka zvose zvatoreruswa nekuda kwasisimeni nekuda kwasisimeni ngovapo chete ngovapo presence yangu ndinanoitingi yangu musi wacho chaiwo takatoviga indinanoitingi yangu ndega ekuti ndakasvika panzvimbo anoitingi yoyo hakuna munhu anogona kunditorera izokwani tinozvikaita sei anoitingi yoyo haitogwi mari yatatotaura yakatowandisa aiwa zvatoita so gaya apedze tizoti zvinomona mabhururu here achauyawo kana kuti mabhururu tinawo vanogona kubetsera mapinde foshore neovhorosi nemusi thursday yazviwa zvetwa kuseniseni maeditetatopedza aiwa shuwa 8 asi mwana hasi rusvava kamwana 4 years aiwa wakamboshaika takaenda kusisi wanga newaniyo kaenda kusinda ndizvauri kufunga nevatora kwaikuno munoda kuti vanhu kuno kwanoenda kumakuva kuma8 9 10 ndotembe saka chero tukangozviti programu yekisi kuma 9 10 yatoviga mwana isi zvatopera izvo kuti timukewo kwakudziyawo touyawo aiti madhayaris ari murustenburg please nhamo yabhudhava nhasi inhamo yavo mangwana inhamo yako kusera mangwana inhamo yanzvadzava kusera mangwana inhamo yangu tichinda takadaro tichitenderera saka if you are around nordi kana kuti beston kwavanogara please ingofona tikupe tingobatsirana andika ndokutanga kwoukamba ndo chinonzi zimbos in foreign lands kubatsirana zviya zvekuswera muchishaudha vanhu nekutukana nekudhonzana pasi it doesn't work tinosanganiswa ipapapa ndopatosangana saka kana uri murustenburg please come through Friday andika tione kuti anochengetawo chita nemabatsira kuchengeta mwana wavo andika todzokera kudzimba dzedu handizvozvo mandenge mune hasha vanga vagumbuka hanzvadzi iwonogumbura hanzvadzi undoonekishwa undoonekishwa kuda kugwadzisa hanzvadzi iyo zvidhora ashama kana kukadiwa zviunoangotorwa chinhu makiyangunovi gaitipezi nekuda mangwana ndovatamba kwazvo havana vacha kwazvo mba kwete zvokuti kamuna takasifa maonda pabhedhi vanhu vakazara na3 upere nekuda kwei nekuda kwei 5 months nekuda kwei achivata nemwana wabenji vatapa why chikafu ndichitenga zvizinjiri nekuda kwei ikatozomisiya saka ndo rizeni vakabudira mba indava saka kuzvetogona kungogara muchidzitabva mavanikile akere fakesho akere bakufile ukhulu kare mama bakufile price akere yai umusi kuzo kufile price akere umusi adu file ukhulu bani kokapwa price nesulu mama nale ngesi ngomfuthi kuku bakufile price akere mama bakufile price akauya nesulu kana
Ukapiwa price. Hata ule kutu baba. Ule price, ule price bukai. Ukapiwa mari. Ukapiwa mari. Kwa nini? Because nagi file botwal, ule price less na. Ene ule kutu kutu. Musi. Muna maka munoko dusai munosho. Muno boja kwa. Bukai. Ari Eu uto mushapa na kilo kai. 2000 because na e da ka le e jama le ba o tie khala e le sha au so fule ku ba banda au te ha se prese ku ti bo kana ma harna bo kana au da un pesa ka mo ka ba na ya bo ro mo na ka fule ku ba ya ko understand ya ro do re na ya na in banda kai because ho fule ku ne ho fule prese na ke si no o ba fule ndo ba fule o fule ke ke si o ba fule za ro fule ku shuka a ro je da la ma ko kuuti mamma mara fuara muka so ko beri kaya ndo nasikia na kaya kila kitu wale mwana huyu kwa nasikia e bwale na rutukuri ndi ko beri kaya ndio nasikia hiyo na wale haya masimba drama nasikia ya ya una wakudirisa wokuti yo kwangu ni kuusa ngene ya atsama ubwale na pamteli utokuri ndele kana ba mu me pambe pe mwana ore Ninaona pano shakira. Machetika. Ndio wakati tinje dosi. Plus munoona madiaries ndio chimuyesa mubatikane. Pame pandinotikana muchiuya kwatiri muchitaura nyaya. Kudai pachena taura ichokwadi zvinokubatsira imangwana. Andimaona. Moti tikwa simeri vanobvunzisisa. Zvimwe zvamunobvunza munhu azviite. Andimaona. Nda kuchikudzai muchiona manje pa example yenyaya iwa ndichidaro. Ushu. Muningina makuseni anditi vakanzi 9500. If 5,000 amukududza ndinde pana kwandiri nini ati vakaudzwa 9,500 akutochinja statement izvozvo pasina baba vacho ari murikuona pakutochinjwa statement izvozvo wati murikuona saka next time chitafunga tichi memuchida kuba kana kuita something ndosaka chizodii chizoyatsobvunzisisa because iyi ndekutoinzwa pamunini apa nditoinzwa izvozvi ye5 point ichitagwa apa nemurume wavo indiri kuziva kuti vativo kuri kudiwa 9,500 saka menini mainyeperei vakuchinyeperei vakuma ndo inini pane nhauyo yandichitorwadziwa saka vakuma katara mari shakunzwa vanenge vati 9.5 masikana musadaro makuita kuti tisakutrustei next time musadaro ina ndisina kuuya panapa chichanga chiitika isi manja tingoburisika tisina kudzifambira nyaya dzacho pane pandaida kutaura ivo sisi vakauya navo varikosisaya tingovabvunza but notisatondibhowaudzawo kuti ngatitsvake babacho vangatingoita zvotitichiwa vakaedza kuti ngatitsvake babacho vaizoita zvinhu zvavo vari vari nhasi ndavapozve saka maindiramba zuva asi nhasi munoidida saka ndine ndichifanira kurashwa here kana kuti pamwana wangu zuro ndizuro mayamoga nhasi ndinemi kazvinombofamba sei plus mapaizi atosiyana indaudzo zve9,500 mauya muno vanhu vese zve5,000 yamanga kuwakoti apa ndikutoshuhwa toshandisa mota dzedu vatorejusa vari kutobvisa imwe mari kuiyo 9,000 kuti kubva pa5.5 vaka zvakareruka zvichiita totoviga mwana ndizviri ivo vaindiziva vachitoti wainda izvo vakuti kudhiza vanetsvakatsvakawo zvimaridize imamusina because mamuchimbogara pabhesteri apa plus muchiona nevery time achitorara kuti munguva kutiza mamusina izvo chokwadi handisina nokuti ndokwanga chigara zvobhuva okay ametera mbele kuli mashani so ikono yakako o ibuno khabati ba botlele tsamaisa hape le batho ko politse Mozambique all right all right ke bashukuthi
Okay, vasokodi. Oh, right. Now it makes sense. Yeah, then so how you call with the water. Wale masipala application. Ya fail out le kansa mo kana motho ngwana butsu. Le motho mo tona tona fela yalo. Okay. Ish. Lo toma se va. Ile go go ba nna mo le bese. Serious? Khoi di kha e mo se mo fa ba mbili ba a doctor aba ile yini. Ya very papi. E ma ha kana na ho ta le mo ta ho ta kana o ya huma fela. Ka fetsa di papi di ya o patela di vita ba di toma o fetse ko pa. Se na chile ti o esa rikani ya. Se go kisa masama. E ma ndubu kutle ko na. Ani ha o ka spateli di vita o se fetse ka. O fetse kwa o ta tilia sa tsira o mu kwa. Se go ba ki ma ya ra ki. Na te mase. Ano to masama. Haragana go thata mara tshwanelo kharatlo. Tshwanelo kharatlo gane ka wena. Agora tu sabe, dita esse vai ter leite para tu, dita tu rito, dita dita para tu ir para tu, mais táxi para tu se tu. Boss? Mas é. Mama lupa. Mau lupa. Oh, Right. Tadzoka saka andanzi ndakukumbira uchikumbira. Zvinisa ngatitokumbira kuti Friday. Because atichadi kuti akafina wakafina basi toda kuti mwana fina mwana ganza muncha. Saka right, Team Diaries, I was on the phone nema boss. Shout out to Zororo Pumulani. Thank you Zororo Pumulani. We have made arrangement guys. Pana papa seva nonga kachengeta mwana. Tichabhadhariswa mheno zvazvakunzi zvachinja kuti amai vakamboya nezuro tichafamba sei hatisikuziva. Tichabhadhara mwana chete ngongoti pane coffin ratichabutsikana onaro kana tichakanyangurira tona kuti haufa. Handi saka ndavati vabvise zvimwe zvese zvama services ave ese panapa kuti tirijuse mari yavo. Handiti pamari yanga ichitaurwa yaya saka ngavabvise zvese tongoda mwana necoffin. Handiti saka motikari tichawana tichapiwa dzezororo matende everything else chinonidwa pafuneral zvese tichapiwa nezororo. Handiti saka thank you very much Zororo, thank you very much. Aiwa matire rutsira musaitire ava vega musagumire apa muzoitirawo vamwe zvakare. Saka Friday ndopata kuti tiite burial ishi
Friday so that Thursday vanokwanisa kutransport everything zvinenge zvichidiwa takumbira kuti nemachairs animaona kuti tichitongoita proper burial nemacarpet and what not animaona saka vari muRustenburg please I don't know you guys vari muRustenburg handikuzivi mese ndanchikokumbira just take 2 hours of your time kuitira kuti mangwana taitawo the same thing kwako anditi ndo inonzi ubuntu unhu kana vese vari mudhuze muRustenburg Friday batanai neni handitika tionesane kuti tofamba sei Friday tiwanise kubatsira hama idzi vachengete mwana ane 4 years agarisa ari mumochari hazvichaiti handitika saka kana uri muRustenburg please kana uchizivawo friend teganai mutegane vari muRustenburg tiungane pamwe chete varume zvise nevakadzi inhamo yedu ndeyefamily ndeyeRustenburg saka Rustenburg tiri family aiti inhamo yedu yemuno muRustenburg ngatiiwanike tiri paposition Friday tichengete that is ndokutanga ini nangu sasimeli ndoda ngokubatanidzai ini sasisimeli maRustenburg people ndoda ngokubatanidzai kana muine magrudge tombosiya kana paita nhamo tombosangana handikana pachida kubviswa sendi tobvisa masendi ndoda ngokubatanidzai chete nothing more nothing less apana zvandoda kungoda kuti tibatane tidzize kubatsirana sevanhu vamwe chete handitika saka nauripo please maRustenburg nemusesa Friday tobatana 10 o'clock tonatiwana ari kunodi ari kunochengetwa handitika tikaitirame takamira pana patinzozvizerewo kuti zviri kufamba sei but anyway zvavhurika zvaita zvatofamba mana kupuwa pabhiriya uchaichai chionawo pachengetwa mwana wenyu tizopota muchienda kumwana pakarara mwana wenyu iwo nai yavanga sina mbobhadhara iye unda uchipatara mangwana iwe dama rakazvimba iro mune fesi nda uchipatara clinic uko mangwana ugonadaro BP yakashuta kuba mukuru makarova gulezi hanzi ndakafuma ndakazvimba oizino okay Will you call back? Will you call back? Sure. Inside. You can do it from Okay. So, what are the other My diaries. Hello, my diaries. How are you, my diaries? Muri say. I want somebody. Muri say, guys. How are you? Hanzi nduze stare ndinenge ndamuziva. I don't know. Andisingazobvunza stare mudzima here kuti naye munonzani. Nandizive. Munozovabvunza iko novari pambochema. Hey, my dad is as deep yangu namba dzomurume wake ndovada hangu mokwane imi kwana ivi muri kuda zvadzi
wafunga kurogwa kuno kuRustenburg voda kubikira hanzvadzi yedu iyi kunorohwa unorohwa nemudzimai wavo ari pasaidi ndichavabvunza timboitikwa quotation yecoffin yemwana okay siyam okay yaralibuka papa yona musima okay all right okay all right what's her number okay makaudzwa mari guva pamakaenda Bastala Street 623 ayo rekakotenga mutomo tura mo Rustenburg ke 900 mo harabeng weekend ke 1000 ha o tla mo Mozambique 1.7 2000 ba tla da change a ke re ga o no mo Mozambique ha o matlo go di lu tsa maspa o go na boitiko ma go boitiko ise address ya gago so o ra re ba re di foreigner ba na le di price za bona bona for now ne a re divise information for now when I tshwara motho le ke mo dira mo a re taxi ne ke tla bona go lore go patala right saka guva tatenga tabhadhara chikwereti chavo I know 6.5. And get my face. Come on. mafana nanzi mune price yenyu kuvigwa zvakaoma ha zvakaoma wala umphanya ubondalo wala ngisiloka yaboka ifuwa kinzitsa ID usima uyapotas Tiba malaviri matawiri ndinakabata foni ko zvino ndinde foni Arquis português. Eu gosto disso, né? Eu ia pastor. Eu gosto disso. Eu me está aqui, que nit. Agora não há problema, eu gosto aqui. Aí eu vou defender, ele vai defender, prima ele fica. Okay. Before what tu matar, não ia errar. Chakawa. Assim, gente, ini chingodigwadza ndechekuti munungu makango yakuzorambana kuSouth Africa. Handi zvandigwadza ini. Ndiri kupabvunzisa because pari kundigwadza.
vakati vari kutovateveseva mumwe pasi pamwe vauyu aiwa nyaya yavo inoda kutengiwa pamudzi kuti nyatsonzwisisa because you might find a lot anoti kutogara totogara sei hatingavatitesiri kutogara totogara hanti muri kuona aiwa hapana anozoti ndindiri wrong kauya right wese anenge achizviti ndindiri right wrong wacho wendinozoona mukadzi unofanira ita zvinotaidza mukadzi kuwacha kubika kudini alright saanga asikaiti zvese izvo hakuna chaanoita wangusiya akatengesera weti wakangovata moto weti ana chaaita wangu sakaiti woitira mubhaketi ngosiya rakadaro weti itaura panhasi pane chaaita avere mumbamo zvanhasi pamwe munhu ari kuchema kwete kuchema mandiro etinodyira zuva nezera saka nhamo inoita kuti tisadye kumeni ndamusiri kubika muri kudya imi hembe dzamaona ndawacha ndini zopaya pataiti munhurume vemunhurume havagari vose saka muri pokudaiavani mazuva saka tifanira kugara tese ko imimi vamukuru vaikangasa chii muchigara mese dotaura zvendinokaa aiwa ivo vari kutaura zvokuti mamusingabiki imimi taurai zvavo vaiita sei kone uchigarire inei uchida upfekedzwa uyu waiti vaisha vanoshanda here usa vangasagoni kutengera ihembe asi vachitenga dzavo okay iyo kaiyomba mukuru kwai mamusingazivi kuti mune mukadzi mutai chingori mukadzi wapamubhedha nekuzvara mukadzi usingavati naye kaumutengeri chinhu kaumupika kwemi maigoramba kwata nemurume wenyu sei kwemi pane nyaya yapo haasagara neni unoda kukumurwa neni saka inyaya yebhurukwa maida kuti vakatenga bhurukwa uzogona kurikumura bhurukwa rachona nandokumuriwa unofanira kundogara pano munhu unotenga bhurukwa unodi makamboitaura here nyaya ine muchudza murume wenyu kuti haitaurwi iye unopinda action wakaita action yokusada uvata neni ndovataurirapwe hatauri neaction 5 months bhejeru nenonene ndiri munhurume ndindakamutora munhu kuti azondiudza kuti inoda vata neni 5 months tingavanditora 5 months pasina poto ndichimupa mari ndomupirevo pabate ipapo alo papa telikai utswile mara uyetu dangi maluku hey usadzisata zvinhu dzibheta kutaurirana manje ukatangana kutonyima uyu munhu waiti wavo oti ndichigara naye une achiti ndichengete ndakamutora kuti aite mudetseri munhu saka iye unoda kuti ndimuchengete iye asingachengeti kana vana vacho saka inomuchengeta chii aishanda here mudzimai wenyu uyu aishondachitogara kubasa asiwo zvembamukuri papo kamurume anochengetawo kamhuri yake kana iri mhuri yakanaka kwete ungonzi mukadzi saka ndopandachitaura mbomira vamwe taure ndikufana kunge vachinzwisisana iyo pachavo kuti kana nemhaka ye vakwanisa kubva kumba kwavo vaenda kumba wanga kumba kwomunoshikamukaso opedza kuti kana ndisinga oraita vakwanisa kutenga semurume kana usingakwanisa kutengerwa chinokuita kuti ugarepo chii kureva kuti iyo pachavo pangava haisi nyaya yemama haisi nyaya pane nyaya imwe iripo pane imwe nyaya iripo isatisingazivi otherwise havana chiro chimwe chikuru kunayo vanoda kurudzira kuti nyaya yokuita ye muna sore muna tamati 5 not 8 aso vanopedza nenyama 7 5 yaregai timboviga mwana first then tigozonyatsogara pasi nawo zvakanaka-naka
ndizvoni iyi inotoda kunyatsogara pasi kuitira kuti vhinjiri vaviga mwana kana paine sevanhu vakabva vese kuzimbabwe vachitorana kana paine pakuti vanongona kuzongomhorosana avo kuti mhoro vasangana pasina bad blood zvinenge zvakanaka sure tinoda kuzofambigwai Care of 064 895 4837 837. Yeah, uthome yona kweclass. Okay. Sorry, chinchile date to Friday, ne? Yes, more. Rafelletsa. Vakabva kuzimu vese. One. ACIB. Marahol 1.4 wakawa and you go to Valaka. Boss up by the town. Kahu was a photo of who go what 1.3. And go give it. And who got in this house? Ma. Mubva mananga uko. Kwanza tola tupane mashita uda kuitika. Aiwa. Aiwa. Tika uchaudza tichadzoka mangwana. Aiwa. Small. Aiwa, mirai magada. Mirai magada. Mirai magada. One set out. Mugapeita 1000 rasho. Mpe. Kote ngoma pitle. Oh, isna li sleep. Oh. Yano rofitla yang riveri turken. Before now we are working but I don't have nothing. Tosangana pana sen. Rokupanafa. Ikakolo ya oro sayang. Ay mara wena uiwan musukana wa tara kupana fela for tengfa. Kar na kama nine. Alright. So the ferry again. Thank you. Mbe. Yeah, mom, she went up and look at me. She got 3 months to go down. Yeah. You went up and come up when I was doing that. Mascara kana kachipa deri 600.
Desha mangatoya tatoti tatongoenda kuseka wani. Ini ndidhirobe basa ndotora jaka ndotobuda ndivabasa Ndinona nemakandodaro. Ndachadadzokera uko. still